Mas kacha kana kava kare vachitevera zimudanso yes no nhau dzichitaura naskimbo pasoekondo tv zvaonekwa kuti mavhiki akapfuura kune musikana uya nemukurumbiro wekutamba anoitwa ebev zviri kunzi rwende runo ana kumiswa nebhodhori revhaisiroi kana resupa zviri kunzi akamedza yaendi chaiyo zvino zviri kunzi pari kutasurwa kamwana akakuya manje manje saka vanga vachita timurequeste mastenyu nevazokukandwa papeji resoekondo tv. Tiri panyaya dzemadzimai kune imwe nyaya yakabuda ichingopostwa paFacebook yaipostwa neex girlfriend yaNox anonziwa Megamu vakapostiwa vachiti anzi mutoshaya kuti sei vasikana vachida Nox iye Nox achizviitira kuti magombezi akomane murume ane kusvika pavaita shuwanga achiitira kuti magombezi here zvino vakazodzoka ivo vachizoenda anzi shamwari dzaNox dzinongorora maex aNox ana taona mugodhi nemamwe mazita akawandisa hameno kuti inenge ichimbofamba seiko isusu tipangopenengura chete. Kune nyaya yakabva kunetsa yasitana nemukadzi wake Linda iye postwa paFacebook nemukadzi wake achiita live mushure menge vanetsana hanzi sitana ichengetwa kubva mukutengerwa manduwe chaiwo zvino pakazopostwa mascreenshots ekuratidza kuti mukomana aitumbirwa ma2000 nema3000 iye mukomana sitana akazodzokawo posta paFacebook pake zvikanzi aiwa mukadzi ndesamuda ndaingoda mari kechete navainge ripo ndinandakarwa nenhamo zvino ndokuti mageto yose akarongeka kao aiko nekudaro so kune songo yakabva kubuda iyi yafreeman naantony b yekujamaica iyi yandakwana pamasocial network mafans asina kufara nayo hanzi dai dr freeman vakaimba zvavaoneshona because patwa vaiimba hanzi vanga kutonge munhu abva kuabuja kutonge kutaura chinigeria ndokoda kuti muvinzuro womeka in every city, every street, man, I seek for the money. Night time, man, I bleach for the money. 9 to 5, man, got beat for the money. She pastor in a church and I preach for the money. Muimbi wechidiki plan and prince, apera. Izvi zvakuita kuti aramba achikopera masongo avanhu vejamaica. Chetoti mukozvira mega. Mufane kuona kudaro so. Tikati mama, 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 ndauraya vanhu. Mutanzi mama, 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 ndauraya vanhu. Give me mama, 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 I just shut a man down in Central Station. Ndopapera nhanzo dzanhasi tosangana muchikamu chinotevera kune vada kurora mavhidhiyo munongotora nhamba dziri kubuda pavhidhiyo iri kubuda iyi ndokunobikwa ndandi tosangana muchikamu chinotevera.